Hello everyone, we want to welcome you to Mandara Online. Here we meet with God. Whether you're 90 or you're 9, we've got something just for you. We've got worship programs, music, preaching, something for the young people, something for the children, something for the married people, something for the singles. Everybody, you need to tune into Mandara Online. Worship the Lord, praise His name. Even if you want to know how to manage your money, we've got something here for you. Like, share, and subscribe to our channel. This is the place to be. Tenzi mucha Swando imba Shepa Mangwa Nani Dino Nama Taku Kenemi Dino Chema ini Dino damwe Yamu Trene Undi Tungamire Ita Inzira Chene Kune Nimunzira Avo Vanu Vari Kuda Ivo Vacha Piwa Tuso Wari Ano Vachegeta Nemu Taseno Dino damwe Yamu Trene Undi Tunga Vanu Vari Kuda Ivo Vacha Piwa Tuso Wari Ano Vachegeta Nemu Taseno Avo Vanu Vari Kuda Vacha Piwa Tuso Mari Ano Vachegeta Nemu Taseno. Zvakazarugwa 15 kubva pavhesi ya2 tichaverenga mavhesi anokwana kuita maviri. Zvinoreva kuti tinosvika pavhesi ya4 tigowana chidzidzo chedu ipapo. Tinokuchingamidzai vana vaMwari mukati mezvirongwa zvino zvekudzidzwa kweshoko raMwari. Tisati taverenga ngatimbowanai mukana wekunamata Ishe wokudenga tomutendai nemukana wamatipa wokuti tarise shoko renyu dzvene. Nokumbira kuti imi mweya mutsvene makanga muripo richinyorwa musava muenzi Baba. Ivai pano munditungamirire nditsanangure zvakanaka zvine chiremerera chenyu. Ngandidzikisirwe imi musimudzirwe naJesu tanamata. Amen. Zvakazarugwa 15 vhesi ya2 kusvika
pavhesi ya4. Shoko raMwari rinoti, ndikaona chakaita segungwa rinoonekera, rakavhenganiswa nomoto, naivo vakauya vakakunda chikara nemufananidzo wacho nechiverengo chezita racho. Vamire pamusoro pegungwa rinoonekera, vane rudimbwa rwaMwari. Vakanga vachiimba rwiyo rwaMozisi muranda waMwari nerwiyo rwegwayana vachiti, Ishe Mwari wamasimba ose, mabasa enyu akakura anoshamisa. Mambo wamarudzi, nzira dzenyu dzakarurama ndedzazvokwadi. Ndianiko angarega kutya nokukudza zita renyu, Ishe? Nokuti imi moga muri mutsvene. Nokuti marudzi ose achauya achinamata pamberi penyu, nokuti kururama kwenyu kwakaratidzwa. Mwarawedzere chikomborero pakuverengwa kweshoko rake. Toda kutarisa musoro weshoko unoti kutsungirira kwevatsvene. Mukacherechedza chitsauko 15 chataverenga chazvakazarugwa chinotiburitsira pachena zvichaitika pamazuva ekupedzisira, apo Mikaeri muchinda mukuru achasimuka achibva mukati meimba yekureverera vatsvene. But zvichaitika Jesu asati vadzoka zvine chekuita nekupatsanurwa kwevanhu vari kumira kurutivi rwaMwari vachimirako, vari kumira kurutivi rwomuvengi vachimirako. Saka toda kutarisa pfungwa inokosha inogara ichitaurwa even nazvakazarugwa yekutsungirira kwevatsvene. Tichada kutarisa kuti vatsvene vanotsungirira pazvinhu zvipiko. Chii chinombonzi kutsungirira? Chii chinombonzi utsvene? Ndivananiko vari kutaurwa kuti vakanga vakamira vachiimba rwiyo rwaMozisi muranda waMwari? Mukacherechedza pfungwa inotaura pamusoro paMozisi inoburitsa pachena kuti vakaimba rwiyo rwomudzikinuri, nokuti Mozisi akavasunungura kuvabvisa mukati meutapwa munyika yeGipita, akavabvisa physically, vakabuda vakaenda kunyika yeKenani. But kunyange vakapinda muKenani havana kuzorora, havana kudya uchi nemukaka sezvavakanga vakavimbiswa. Why? Nokuti havana kuteerera. But then pfungwa yaMozisi inyaya yedilivhara, deliverance yavakaitigwa naMwari kuburikidza neutungamiriri hwaMozisi. Kuuya kwaMozisi zvakare, rwiyo rwaMozisi rinoburitsa pachena kuti inyaya yemutemo, because Mwari wakapa kuburikidza naMozisi Israeri ikapiwa mutemo. Shoko rinoti, handei tinonamata, bvumidzai vana vaIsraeri vanondinamata mugwenga. Saka tiri kuona kuti rwiyo urwu rune chekuita nekudzikinurwa kwevana vaIsraeri kubva mukati meutapwa vachiinda kuKenani yepanyika. Asizve kuti vasvikeko vaifanira kuti vachengete mutemo waMwari, but vakanokundikana dakara vatambudzika vari munyika yeuchi nemukaka. But the Bible says havanongoimba rwiyo rwaMozisi chete, but vakaimba rwiyo rwegwayana. Pfungwa yegwayana iri kutaura pamusoro paJesu, iro riya gwai raMwari rinogeza zvivi zvenyika. Gwayana raMwari rakaonekwa naJohn, anoti, behold the Lamb of God, inobvisa zvitema zvenyika. Saka rwiyo rwaJesu kana kuti rwiyo rwegwayana rinoriva rwiyo rwesacrifice, kuzvipira kwakaita Jesu kuti adzikinure vanhu kubva muchitema. This time he is a deliverer, not just physical Moses, but spiritual deliverance. But one day achazotibvisa pano physically tichiinda kunyika yakanotigadzirira. Saka ndo rwiyo rwakaonekwa ruchiimbwa nevarume. But pfungwa yandiri kuda nemadzimai aya, pfungwa yandiri kuda ndeyekuti vanhu ava vakakunda, amen, vakakunda chiko, vakakunda chikara, vakakunda chii zvakare, vakakunda mufananidzo wacho, vakakunda chii zvakare, vakakunda chiverengo chezita rake. Kuna avo vanofamba nezvirongwa zvazvakazarugwa, munohwisa kuti chikara chiri kutaurwa tinochiona chapter 13 chinotaura pamusoro pekuti chakataura mashoko ekumhura okumusoro-soro. Saka ava vakachikunda chikara ichi, ende vakakunda zvese zvine chekuita
nedzidziso dzechikara, kusanganisira nemurayiro wechikara uyo wakanga uchimanikidza vanhu kuti vachengete zuva rekutanga revhiki. Saka tiri kuona vanhu ava vakamira pagungwa raionekera, zvinoreva kuti vakanga vakunda. But then shoko raMwari rinoti vanokunda vachaita sei? Vanokunda ndivo avo vachazopiwa upenyu husingaperi. Saka indai neni papfungwa inotevera, vakakunda seiko vanhu ava? This is where we want to go. Vakakunda seiko? Mukaverenga zvakazarurwa chapter 13 and reading verse 10. Indai neni papapa. Kana munhu achitapa, uchatapwa. Kana munhu achiuraya nomunondo, unofanira kuurawa nomunondo. Ndipo pane kutsungirira nekutenda kwevatsvene. Mukacherechedza pfungwa iri pana zvakazarurwa 13 inotiburitsira pachena kuti vese vanenge varamba kunamata chikara nemufananidzo wacho vachaurawa, vamwe vacho vachaiswa majere. Ndo pari kutaurwa manje apa kuti anenge atsungirira, you see now, kutsungirira kwevatsvene ndipo pane kutsungirira kureva kuti Jesu vasati vadzoka pane chiitiko chichatsvaka kutsungirira kwavanhu panguva yematambudziko. Chiitiko chacho chine chekuita nekusarudza kumira naMwari uye nekusarudza kuinda nechikara nedziso dzacho. Saka mubva mana panapa kuti nguva yekutsungirira iri kutsvaka, iri kuitika just before the final event yekudzoka kwaJesu yaitika, just before Mikaeri asati abuda mukati meimba tsvene-tsvene. Saka ndo pari kunzi ndipo pane kutsungirira kwevatsvene. Ndo patinowana vara kana kuti mashoko ekutsungirira kwevatsvene ari kuwanikwa mumira naMwari panguva yekuedzwa nekutambudzwa nekuda kwechikara, pamusoro pekuchengeta zuva rechinomwe nemitemo yese 10. Nepapamwezve patinowana mashoko mamwe chete ekutsungirira kwevatsvene. Zvakazarurwa 14 verse 11 na verse 12 pane mashoko mamwe chete iwawa. Manyaneni papo 14 verse 11 and verse 12. What does the Bible say? Utsi hwokutambudzika kwavo hunokwira nokusingaperi-peri. Havana zororo masikati neusiku. Ivo vanonamata chikara nemufananidzo wacho navanogamuchira chiratidzo chezita racho. Ndipo pane kutsungirira kwavatsvene vanochengeta murayiro yaMwari nekutenda kwaJesu. Muri kuona kuti apa kutsungirira kwavatsvene kuri kuuya after paparidzwa the 3 angels messages. Paparidziwa kuti ityai Mwari mumurumbidzei. Paparidziwa kuti budai mukati maro Bhabhironi raparara. Paparidzwa kuti kana munhu akanamata chikara naiyewo achamwa waini isina kudhailutwa yehasha dzaMwari. Saka tiri kuona panapa musure mekutambudzwa kwevatsvene nekuda kwechikara kuna chapter 13 tinoona vanhu vachinzi ndipo pane kutsungirira. And then after paevangelizwa, pataugwa pamusoro peshoko rengirozi nhatu, tinonza kuti vanhu vachatsungirira. Saka mubva maona kuti pari consistent, pane muraini unotevereka kuti vese vane kutsungirira mukati vanenge vatambudzwa pamazuva ekupedzisira hwamanda isati yarira. Saka nyaya yekutsungirira panapa haisi kureva vanhu vachinge vashayiwa shuga kana kuti vanhu vachishayiwa kukwira makombi, vachishayiwa transport vongotsungirira kuti rega tingopinda murori tingosvika kumba. Nyaya yekutsungirira iri kutsvaka nyaya yekumira pachinamato, kumira naJehovha, kumira naMwari iye akasika denga nenyika, kunamata Mwari akasika zvinhu namazuva matanhatu. Saka mubva maona kuti after the preaching of the 3 angels messages tiri kuona vanhu vachinzi ipapo pane kutsungirira kwevatsvene. Nepape pamwezve patinonzwa nyaya yekutsungirira. Endai neni kuna Mateo chapter 10 and I'll read verse 22, tichiverenga verse 22 na verse 23. Kutsungirira kwevatsvene, aya mashoko ari kutaurwa apo Jesu vachiyambira vanhu
pamusoro pemazuva ekupedzisira muchavengwa navose nekuda kwezita rangu. Ndijesu ari kutaura nevadzidzi. Asi unotsungirira kusvika pakuguma uchaponeswa. Asi kana vachikutambudzai muguta rimwe, tizirai kune rimwe, nokuti zvirokwazvo ndinoti kwamuri, hamungapedzi maguta avaIsraeri mwanakomana womunhu asati asvika. Haleluya! Muri kubva maona panapa Jesu achitaura iye mbune, achiudza vadzidzi anoti, muchavengwa nekuda kwezita rangu, uye vanhu vachakunetsai, vachikudzingai munzvimbo dzamenge muri. Asi kana muchinge maatakwa pane imwe nzvimbo, indei kune imwe. Shoko raMwari promisi yoti hamusi kuzoapedza maguta kusvika Jesu achinge vadzoka, kureva kuti pane pfungwa yeprotection, pane pfungwa yekuzodzikinugwa naJesu. Nyaya yekusapedza maguta inyaya yekuti kudzikinugwa kuchakasika kusvika. Haisi yekuti maguta ari kuverengwa ubva apera. Kuchakasika kusvika musati maende kune rimwe guta hwamanda icharira. Kristu achauzokudzikinurai. Saka taona panapa pfungwa inotaura pamusoro pekutsungirira kwevatsvene. Panguva ipi? Panguva yekupedzisira, apo Jesu vasati vadzoka. So pfungwa tinotibate panapa ndeyekuti chii chinombonzi kutsungirira chacho? Kutsungirira zvinoreveiko? Mukaritarisa vara iri nekurinanganidza, ivara rinobva pamavara maviri mubhuku kana kuti muzvinyorwa zveGreek izvo zvakanyora unganidzo yekuNew Testament. Rine mavara maviri anichatsanangura kuti anorevei. Vara rekutanga ratinowana pakutsungirira inonzi patience, right? Not long suffering. Mashoko anogona kutsinaniswa, but vara riri papapa haisi long suffering. This is patience. Patience inoburitswa nemavara maviri, hupomone. Hupomone rinoreveiko? Rinoreva kuti remaining behind. Hallelujah. Zvoreva kuti pane vanenge vabuda vainda, iwo sara uripo. Rorevei zvakare stand my ground. Kumira paground pandakamira, handidzupurike. Ndo iri kutaurwa panapa nahupomone. Ende inobva yataura showing endurance. Vara rekuti endurance harisi vara dukuba, rinoreva munhu anoshingirira zvokuti kana iri relay, vanhu vanonzi vane endurance havasi vanomhanya ma100 meters ema200, vanhu vanomhanya ma1500 meters, vanhu vanomhanya makiromita, vanhu vemarathon ane endurance. Kana vanhu vachiita tsiva anorova neendurance, mofungidzira kuti acharohwa, but pakupedzisira moona achihwina. Vanhu vari kumhanya marathon, teresa panyaya yekutsungirira. Munhu anotsungirira haasi munhu ari kumhanya relay ye100 meters yekungomhanya 9 seconds, but this is 9 hours. This can be days munhu achimhanya akatsungirira. But kana tambo yasimudzwa kuti achinorova tambo, mungafunga kuti angasingambomhanyi, kureva kuti anenge akachengetedza simba rekupedzisira. Ndo vara rinonzi perseverance iroro, ndo vara rinonzi endure, be up against. In other words, pane zvinhu zvikukukonesa but uri kuramba wakamira. You see now, kutsungirira hakusi kungogara wakangomirira, inonzi long suffering. Inonzi vana mai vachiudza vasikana kuti gomera urimo mukati memba. Inyaya active patience. Hey, not just long suffering, but inotaura pamusoro pekuti munhu ari kuramba akamira pana Mwari iye pachake achiparticipata. Zvinhu zvikuda kuvhiringana naye but anoramba akamira. So now kana maakunzwa kuti ndipo pane kutsungirira kwevatsvene, zvinoreva kuti pane zviri kugwa navo kuti vasatsungirire. Handei pavara rechipiri rataurwa, kuvari kunzi vatsvene ndivanani? Because ivara rinogona kungoshandiswa pese pese. Vanhu vachiti kazuva isangano dzvene raMwari, vanhu voti amen. Vanhu vobva vangofungidza kuti hatisu vatsvene. Vari kunzi vatsvene vacho ndivanani? And Bible rinotitsanangurira kuti ndivanani vatsvene. Because vanhu vangangofunga kuti nenga rekuti unoenda kuchechi wakapfeka hembe dzekuchechi uri mutsvene. Ende vanhu vachifungidza kuti nokuti unoimba kana kuti unoparidza uri mutsvene. Chii chinonzi munhu mutsvene? Zvakazarirwa 13 verse 7
ndo patiri kutambira tiri, bhozi ndo pane nyaya iyi inoti kudiko, chikapiwa masimbawo kuti chirwe nevatsvene nekuvakunda, chikapiwa masimbawo pamusoro pamarudzi ose navanhu vose nendimi dzose nendudzi dzose. Maiona ka, ichi chikara chekutanga, kuna vanohwisa zvikara izvi zviviri zviri pano zvakazarwa chapter 13. Chikara chekutanga chakabuda mugungwa, icho chaityisa, chine nyanga 10. Ende maona panapa kuti chakataura pamusoro penyanga, pakanga pane mashoko ekumhura kumusoro-soro. Icho chikara ichi chikashamisa vanhu, because umwe musoro wakanga une ronda rakanga richiita sekunge richachiuraya, but rakashamisa because rakapora. Vanoziva chirahwechi munohwisa kuti chikara chiri kumiririra purpose iyo yakanga ichitarisirwa kuti iri kuzoparara, but ikamuka. 1798 tinoona achisungwa popo, achiswa mujere ende akanofirapo, but the system yakaramba ichirarama. Ende chinotaurwa kuti chakatambudza vatsvene. Mainzwa kapanapa, chakatambudza vatsvene. Chikavatambudza for how long? For 1260 days. Ende kana kuti 42 months. Mukadzitarisa muchaona kuti makore ari pakati pa 538 kusvika 1798. Ende mukacheka muhistory muchaona ndipo apo vanhu vakawanda vakapesekutwa, vamwe vachiurawa, vamwe vachiisiwa mukati meshumba, vachidliwa nemapere, vachibvarugwa chikonzero. Vakanga vamira pana Mwari vachiti hatidi zvinhu zvinopesana neshoko raMwari. Saka mubva maona kuti vari kunzi vatsvene vanhu vari kutambudzwa Jesu asati vadzoka. Teresa, ndopane nyaya. It's nothing to do with kungoenda kuchechi nekuimba nekunamata, but vanhu vachamira naJesu panguva yekutambudzika kwavo, hwamanda isati yareta padhuze nekudzoka kwaJesu, ndo vari kunzi vatsvene panapa. Ukaringa Daniel chapter 7 verse 21 na 22 inotsanangura futi kuti vatsvene ndivanani. Ndakatarira ndikaona runyanga urwu ruchirwa navatsvene nokuvakunda kusvikira akakwegura pamazuva ake achisvika. Vatsvene vokumusoro-soro vakaruramiswa, nguva ikasvika yokuti vatsvene vapiwe ushe. Maiona pane yandikati consistency yekududzira vatsvene, yekuti vanhu, these are the persecuted ones. Vanhu vari kutambudzwa nekuda kwekumira muchokwadi. Vanotambudzwa nechikara, vanotambudzwa even nekanyangaka, vanobva vatambudzwa even, gandiverenge kuti vanotambudzwa nani futi pavhesi 6 of chapter 17 yazvakazarugwa. Ipapo ndakaona mukadzi akabatwa neropa ravatsvene. Maiona kavatsvene vauya vuye neropa rezvapupu zvaJesu. Ndikati ndichimuona ndikashamiswa nokushamiswa kukuru. Mukacheka chapter 17 yazvakazarugwa inotaura pamusoro pemukadzi akanga akasiyana nemukadzi akaonekwa pachapter 12. Saka vakadzi vaviri ava vanomirira kereke, are we together? Vanomirira sangano. Saka muchaona kuti vari kunzi vatsvene, vanhu vari kutambudzwa nekuda kwechokwadi chavakabata. Vanhu vachatambudzwa pakupedzisira apo hwamanda isati yarira. Muri kuibataka? Number 2, vari kunzi ava vanhu vachatambudzwa, you see now, nemukadzi uyu. Mukadzi ari kutaurwa uyu ari kunzi akanga akapfeka nguo tsvuku, uye mukadzi akanga akasiyana nemukadzi akanga akapfeka zvakanaka pachapter 12. Anomirira nyongano Babylon, omirira dzidziso dzenhema dzakatsauka zvinova zvimwe nekanyanga kadoko nezvakadziswa kuna chapter 13. Saka mubva maona kuti vari kutambudzwa. Kadzi anomirira chechi, vari kutambudzwa ikereke. Saka kantaura pamusoro pevatsvene, masaints, tiri kutaura pamusoro pechechi yaMwari, which is the extension of the body of Christ on earth. Teresa, apo Pauro akanga achinda Damascus, shoko rakati kudini? Sauro, unonditambudzireiko? Akanga achinda kunoitei?
aenda kunosunga vanhu vakanga vachinamata Jesu Kristu. Saka Jesu anotaura kwaari anoti, uri kunditambudza. Saka vari kunzi vatsvene, this is the church inochengeta murayiro waMwari ende ine kupupura kwaJesu, that keeps the commandments of God and have the testimony of Jesus. Saka ndo vachatambudzwa. Kana vakutambudzwa ava ndo vari kunzi kana vachinge vatsungirira shoko raMwari rinoti ivavo vachaponeswa. Saka in a nutshell tinogona kududzira shoko kana chirahwe ichi tichiti the persecuted ones, right, ndo vari kunzi vatsvene. These vachazowanikwa, apo Jesu achauya kuzotora vanhu vake. Avachawanikwa vamwe vacho vari vapenyu. And you see the woman and the persecuted, zvatadzidza kuna zvakazarurwa chapter 12 nechapter 17, zvobudisa pachena kuti church ndiwo mutumbi waKristu pano panyika. Now, toda kuti tisvike pakupedzisa tichiona kuti what are the benefits of perseverance. Ndezvipi zvingava andingati mugove wekutsungirira. Ukaerenga chapter 21 yazvakazarurwa kubva pavhesi ya7, rigandinde ipapapa, chitsauko chatinowanza kuverenga zvikurusa muzvirongwa zvino. Chitsauko chinotaura pamusoro peJerusarema riri kudzika kubva kuna Mwari, rakashongedzwa somwenga. Shoko raMwari rinoti pavhesi ya7, anokunda achagara nhaka yezvinhu izvi, ini ndichava Mwari wake. Amen. Iye achava mwanakomana wangu. Asi kana vari vanotya navasingatendi navanyangadzi navaurayi nemhombwe navose vanoreva nhema, mugove wavo uri mudziva rinopfuta nemoto nesafuri, ndirwo rufu rwechipiri. Saka benefit, mugove wevanhu vanotsungirira, tiri kuuwana panapa kuti vanenge vatsungirira, this is what they are going to get. Number 1, vachagara nhaka yezvinotevera. Mwari pachavo vachava Mwari wavo. Number 2, ende ivo pachavo vachava vanakomana nevanasikana vaMwari. Muri kuona chimwe chinhu panapa. Mwari ndiMwari wavo, ivo ndevamwari. No, handimaona kuti zvine musiyano. Pane vanhu vanoti tiri vaMwari but Mwari achiti havasi vangu. But pana pari kunzi ivo vanhu vangu ende iniwo futi ndiri Mwari wavo. Saka zviri kutaridza kuti panenge pane ukama huzere. Tichapiwa mugove wekuva vana nevadyi venhaka yeupenyu husingaperi because tinenge tatsungirira kusvika pakuguma. Regai nditi panguva ino vanhu vaMwari, kutoenda uku kwakuenda nhete, hobvu dzakukoriwa nemanda. Zvinoreva kuti kana usina kuisa midzi yako pana Kristu haugoni kupabudapa, pakaoma. Why? Because vese vachazeza nekuteta havayambuki panyanza iyi, nyanza yekuidzwa, apo vanhu vachatambudzwa nekuda kwekukwanisa kwekumira naMwari panguva dzakaoma. Ndo pari kunzi ndipo pane kutsungirira kwevatsvene, ivo vanochengeta murayiro waMwari nekupupura kwaJesu. Ndoda ndinamate neumwe anoti, pastor, yes, I believe it, kuti mazuva aya ari kuuya ende atova pedyo. But kutsungirira hakuzoitwi panguva iyoyo. Kutsungirira kunoitwa izvino. Unodisa here kuti Mwari amire newe panguva dzakadai, kuti mazuva aya ava pedyo zvakadaro, achisvika kwauri semunhu waMwari unge wakamira naye. Ukaverenga kuna Luke chapter 18 mavhesi ekutanga masere anotitsanangurira mashoko anokosha anofanira kuitwa nevanhu ava kuti vatsungirire. Kwanza, we ought to pray always. Tinofanirwa kuramba tichinamata. Saka kana uchidisa kuzomira panguva iyi, unofanirwa kumira iye zvino. Jesu haasi kuzouya kechipiri asina mboya kekutanga mukati muupenyu hwako. Hazvibatsiri kumirira Jesu kuuya kwake kechipiri iye asina kumbouya. Anouya iye zvino mauri, otanga kuva Mwari wako. Then kana uya kechipiri taakuitwa united, tichienda mukati medenga kuzonogara naye zvachesa. Munamato wako here kuti Mwari ndibatsirewo ndimire pamuri.
kamwe kambo kanoti mira semusambangwena. Uyo unowa uchimuka mukaona karuva kanonzi musambangwena kari mugwizi kanogara pamusoro pemvura. Kunyange zvikamira sei mukakatsika kanoita sekanyura, but pasina nguva kanodzoka koenda pamusoro pemvura. Tinofanirwa kumira semusambangwena. Kana zvakaoma, mira semusambangwena. Kunyange muchato wanetsa, mira semusambangwena. Kunyange washorwa nehama dzako, mira semusambangwena. Kunyange basa rikapera nekuda kwekuti uruchengeta sabata raMwari, mira semusambangwena. Kunyange mhuri yese ikati waakupenga, waasiyana nezvatakajaira, mira semusambangwena. Tikamira pana Mwari, vanotsungirira kusvika pakuguma vachaponeswa. Baba wokudenga tomutendai, tinoshuvirawo kutsungirira. Kutsungirira uku takuona kuti kune mubhadharo pakupedzisira. Pane zvinotisunda, pane zvinotidhonzera kurima, patinokumbira kuti titsire pamuri, tise midzi muna Jesu Kristu. Semuti uyo wakasimwa pahova dzemvura, unotumira midzi kumvura, kwanzi kunyange mhepo ikauya ingabvisa mashizha. Asi iwo ucharamba wakamira. Mashizha anogona kubva, mamwe mashizha kurasikirwa nemabasa, mashizha mamwe mashizha kurasikirwa neukama, mashizha patichamira pamuri. Dakara hwamanda ichirira muzita raJesu tanamata. Amen. God bless you. Zita raJesu ndinomira kuna Jesu ndiye dombo yangu zimwe ndichanyura zangu kuzihalikwa vangeli matsitsi zake imbo mumepo yesimbaru wake ini ndinomira kuna Jesu ndiye dombo yangu zimwe ndichanyura zangu chirangano chake ichonde chitsezo chero karo zvinondipa iroro sembero pakati pematambudzo yene ndinomira ikoko na Jesu ndiye dombo ipo apo anenge oyanetsuri chazorizwa ini ndinona kutendimire na Jesu ipo pano chiwake ini ndinomiraho na Jesu ndiye dombo yeyo yangu zimwe ndichanyura zangu ndinomira ikoko na Jesu ndiye dombo yeyo yangu zimwe